ndimi makazimutise mombe ya mama. Ndimi here makazimutise mombe ya mama. Ndimi here makazimutise. Muzotenga takuza kuti mombe munene rini. Asiti muchido kubatsirwa kuzoyotora. Ikwe pesa asiri pa, sasa taona ikwe pa. Ndimi makazimutise mombe ya mama. Ndimi here makazimutise mombe ya mama. Ndimi here makazimutise. Mwama kutongana nani pamwe damu ya mbidisi. Ora zoro ndi mimi ndi makazimutise mombe ya mama. Ndimi ndizvere mkomana kuti baba akazabisa mombe ya mama. Ndo wa Benjamin wa. Anga uri kweli. Sai zisai mombe. Shiremba ana obate zviremba. Usati Chiremba wakabata zvinhu pamushapenyu. Wakabata chinhu chanamiri chiremba. Chinhu chakabatwa ichocho ndo chimukufanira kubhadharire mombe. Ani chakatsva. Aiwa. Vacheme kubviswa. Chiro chakabatwa pamba penyu here. Chiro chakabatwa pepi. Chiro chakabatwa mubadhari. Abate chinhu kwamenda ati chinhu chamabata ichi achiremba. Ndini handichisei. Kuti chinhu ngechakuda naiwo. Iyo mambobva machiti kwatamboka tiri mwata tiri kuona baba wangu chabate zvinhu nezvi. Kuzosvika paya zvinhu zvochinja. Pakutobatwe zvaakazondoka. Imwe mwamune zvimwe zvimamusika kuti zvibatwe. Hapana nechandingo chanaimbombo ndinachova nechimwe chanaimbombo. Zvinova Benjamin mungapedzere dare nguva. Dare hariendi mberi nesureba. Imwimwe mwakatotaurirwa kuzi chiro ngechenyu, hama dzenyu dzikatogare pasi nemwimwe mukati chiro chinoda kubhadharwa ichi. Taida kungoti nhasi mwauya nemombe ya mama. Nhasi mwauya kuita yonini. Chitaurai chamafambire uye pano chii. Akazviri zvinochita timozosvike kudaro. Ndochanambozonoroka ngechekuti. Right. Makazi moyo chitatu moyo kudare kudini. Right, maunya chende moyo nemombe. Ndo chitatu naso. Hama dzenyu dzakapana dzikataure kuti hama yedu tiri kufonerana naye. Foni iri kudairwa ngemudzimai. Masiye foni kaya. Mudzimai wataura kuti asotobuda. Akatarisa akati kwenda kwedu kwetiri kuita kupfuurire mberi. Hakunisi kuti bambo Benjamin aunze mombe yachangamiri abva panapa ari kudzoka nachiremba vari kupfuurira nembe. Unova ndiye wakabata zvinhu mumba kwenyu. Plus ipopo futi akorito akataurirwa andozviziva kuti vanodika nemombe. Nokubva ambopikisa zvikazi mochiuye kuna mambo musochitatu ndizvo. Wamauya nhasi muzwe kuti mambo unoti saka soko ndiro. Endai mouya nemombe. Mapazwa here? Asi chakabwira nomugomba ndakapirawo chinhu chetinazivikana kuti chinhu chanodabata mumba mavo dabata mumba mavo. Mumba mani? Vakapinda mumba tindodisa. Mumba ngemwani? Mumba ngemambo. Kuti mwakudozochitsvaka apena kuti ngechani asi chakambobuda mambo achiona mapurisa amambo nachiremba ndochinoite mombe chikei. Pamusoro changa maita kuti chiremba wacho waende kopesera basa nemapurisa chapana
Zvitaura sisa zvezvitaisa izvo. Usandaya kumbira mambo ba. Unofanira kuti zvakabatwa zvakaoneka zvakaoneka basi. Yakona kusoro kuti andozoti mambo unoti makabatirwe gona rikabviswa. Ndara mombe yamambo zviperi. Iro bana kushema kuti woshaka bantu asikuzinga shakaiswa mundiyani. Unotobvunze manesti do neukama kuti zvangu ngeizvi ichi handichizivi kuti chakaiswa ndiani. Uye mwataura kuti ichi handi changu. Imi munobvunzawo manesti do ikweyo kuti kana ari anin'ina ndainga nemheni. Mukwarukwa ndaiyeziva kuti wakaiswawo ndiani mumba mangu. Asi muri mumabhadhara. Mune chii? Isusu takatendetsika yedare chirembo akauya muchiwirirana pende kobude chakudapo ndo chiri kude mombe. Makamboona yani tingaremba zvenge kuti munhu nechiro chako ndani changu uyu wodi handi changu pano unongoti ngechangu kuti mukadzero kutodorarwa naye kuti munhu unoti ange wangu. Plus kuti asesa ayakabatirwa kwawo achaye kutora mambo ndakabatira chiso chichangu hakuna kutemewo basa mumba basi nanga vakabati kuchiro basi usaingopa mambo kudana muchakapiswa kuti muno mapisu makona papangu pise goma kana pato chiro chikapiswa kumwambe zaingo amanye chakaro na mambo amungabzoki kuyembobvunza vantu munhu amaifanirwa kubvunzisisa ndichiremba ino kana chiremba akatopedza kuti wabate zvinhu mumamei urindoti titaure tichiende chinodiwa imwombe yamambo ngoti mutemo netsika dzedu chinhu chinopiswa chose chabatwe pamba pemunhu imwombe inoyekwa mambo ndayamonze mombe yamambo uzvaikongorora wacho baba vangaose ngombe yamambo gono rakapiswa rakavarumba mawo zikatuka chinotaura nyaya yakapera kare kare. Mubvunzo ndakatobvunza ndokuti munouya nemombe rini? Sabhuku ndiani? Ndimuchingamiri. Mubvunzo ndakatobvunza ndokuti mombe munouya nayo rini? Asi kuti muchida kubatsirwa kuzoyotora. Pesa asiri pa sasa taura ikweyo pa sati sinanga baizvo takaimusha zvirimenzera munotire mamuoko ekoise chiromba mwedu saka tiri kuti imimi chinhu chakabatwa mumamei ale chinhu chakabatwa mumamei saka mutemo netsika chikapiswa munhu iyeye unobhadhara mombe kwamambo. Vanhu vakavapo nachiremba vakabata chinhu mumba menyu apejeti musi wesondo musi wanai ndo vanofanira kuya nemumba. Hadi sondo nai tutude mundu vana ili andi ndola sondo tude mundu vana watsazo kudutele Sabu chika mundiani. Sabu kwa chika mundiani. Smart. Mwana wasikirwa hivi. Maruka. Makuu. Ndio nasema Mungu.
Sonda naye. Sonda. Ningali sana milea tu terus gue bapak Adi bapak gue. Mm-hmm.